ZEC court in flagrant delicto. Sana bina mashoko ari kuda panapa tiri kuona kuti aiwa vana osaloziziva panguva ino they are happy. Panguva ino tiona vachifara kuti aiwa ZEC yachizobatwa manje. Kunze vakomana vaimbofunga kuti vapunyuka nawo yema-elections. Aiwa nawo yema-elections a2023 nema-tenders. Vanoonekwa kunze that 2023 election aiwa yakanga itori business rakato enricha some people. Sana mna mashoko mnanyora panapa ndokuva subscribe like on the bell icon. Osaloziziva vanonyora chiti in 2024 ZEC denied ties to ZANU-PF poster boy who secured a tender from them. However, South African financial intelligence has exposed the truth. A year later, ZEC has long failed the integrity test and should be disbanded. Thomas Kwamda toka panapa na osaloziziva anachiposta this statement robuda chagwa neZEC richinzi misleading social media reports. Panapa ZEC inobudanyira chiti we have noted with great concern social media posts and rumors circulating online that we are causing public alarm and despondence, and we would like to put it on record that Zimbabwe Electoral Commission ZEC has no contract, nor did it procure any election material from or through individuals being mentioned in the reports. All materials procured for the 2023 harmonious elections were obtained in line with the procurement regulations, and there was due diligence as all tender processes were subjected to oversight. Ndo part of the message inodeliverwa panapa neZEC ichiuya ichichidistenza pamashoko kuti aiwa isusu hatirangombopa the tender kunana Wycliffe Chivhayo vatiri kuona kuti ndo are the guys who are being accused panguva iyona pamusoro aiwa pekuuya vachi number 1 kutora the tender, number 2 kuonekwa kunzi mari yakabuditswa mutreasury yenyika yeZimbabwe is not the total amount of the cost yakazoshandisiwa pakuprepare the materials for the elections. Kunokuwa kunzi there is something around 800 million rands aiwa yakazotumirwa Wycliffe Chivhayo kumacompanies ake. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi pine comment section medu. Udze mafungiro enyu, so subscribe or like, chat on the bell icon.